Na last versus Makondo Itai. Maramba kuyana last. Ndi mumangari tipire nyaya pari kutorwa nyaya yekunzi uri kuramba kubhadhara mari yechainsaw iyo last. Veno tatsanangurai mumangari tinzwe zvakadini chidimbu. Kwati gwa Musore mugago. Musore idari. Musore 28 May 2025. 27. Ndakaona koye chipinda mufoni mako. Ndabandika tuzi. Ndakamudaira munhu. Ndiwani akanizi last time ndamaramba kuya. Uri kudai ndangoda chainsaw. Namba dzangu hadzioni. Namba ndadzipuwa ndichibata. Ndakatapa. Chainsaw robhadhara mari. Ndazini kana ndiri uri uina operator wako. Unobhadhara $20. Kana usina operator unobhadhara $50. Ndakaita macalculation now ndikaona 390. Ndikasaka ini chainsaw yangu iri kure ndiri kuno kustep forward. Nduyeko kwani handisi kunoita sei. Saka ndaona contract pa masoja. Saka ndochandimisa. Saka munondi director ndisvike. Kushwa 28 ndakamudirector. Asvika panonzi pamuchena. Ndisaenda sumuko. But ndiri uko ndakanga ndane madhauzi. Ini ndendese chainsaw yangu 26 azviti. Mfana wangu ndakati ano imiendesa isinzi kumbo. Vanhu vari kunozotorera mari yangu. Ndakapinda mumota, ndakamufonera. Ukaona mota mune munhu arudzika nechainsaw because ndandisikamuzivi. Ndakamupa chainsaw ndichiti ndinoziva baba wako ndachibata. Fushwa ndakadzika pa station ndakasvika yakabva atosumuka sinta ndakabata chainsaw. Ndatomutsira chainsaw zvakanaka. Ari munzira akanditi handitori chainsaw pasina deposit. Akandibudisira deposit $45. Ndakamubvunza ndo deposit yacho zvikazi ndo zvadinazo. Ndichatora chainsaw zvichaiti. Apinda mota make. Asati apinda akanditi hamungandigurire imwe mari yekuti ndafamba kayebhasi. Ndakati chiendawo cheka one day nechainsaw. Ndo mari yake yebhasi. Akauya kuno. 28 wacho ndakabva 29 ndakamufonera. Wafamba mushere ndafamba mushe. Chainsaw hawafa zvikazi mukoma moto. Ndikati abo. Juni achipera. Aifanira kundipa 28. Ndo mapera aita mwedzi. Adaro 28 akapera. Ndakamubvunza. Mari haufa. Akanditi mari. Ndikati iwe haundibvunzi kuti mari wakatora chainsaw. Wakatora chainsaw usikazivi mari. Ndikazi apa ndonyasozviziva. Ndikati mari yangu ndakazonga ndairaunda paiva ndakutaura kuti ndataura nemudzimai wekuti chainsaw iri kuya kutsanga lodge. Iri kuya kutsanga lodge haina munhu anonomenta but tati 390. Ndikatimes 15 times 26. Mai akati ivi madini kuita fixed because chainsaw inogona kushanda pasina munhu anoimonita achiita zvake. Ukaita fixed ngozoti mwedzi uchipera upuwe mari yacho. Ndakamufonera. Shamari ndo zvandafunga. Saka ndakutopa $10 pa 390 kuti ite 4. Akati alright. Mwedzi wazopera akandibvunza. Ndakuda mari yaya mwedzi wapera. Akanditi imari. Ndikati usizive mari yari takati 400. Kanzi 400 andiko. Mfana wangu anga akagara ari paside. Ndikati saka uri kuti iwe takataura 400 auchaigona. Saka uri kugona mari. Ndanogona 300. Inofana kupita chainsaw. Ichataura mangwana. Kazano imsiyai since ati 300 kana ichuya mwedzi wega wega yakanaka nhari yanorarama muchita madhira murupita. Kata zvakanaka. Juni akapera. Ndakabva ndamufonera. Atumira akapa musikana ari pamba $200. Zvakuri kuti akandipa Juni akandipa 245. Akasiyana. Kubva ndati mufana wangu ane chainsaw bva ndamufonera. Uruda imwe chainsaw ere zvikazi chainsaw ndiri kuida. Asi mwaunza chainsaw munotsvakira mwana airi kana atatu. Anodheka matanda akushandisa chainsaw because ndiri kushandisa yenyu. Munotsvakira umwe operator naanhu kana atatu kana iri. Ndakatsvaga kwa mana period. Ndikatsvaga operator kwaCharamba anonzi basi akarora pamubhekera. Anondaita communication nawo. Uko akabva nemupambo mufawatamba. Anoshanda taishanda tese. Chimbata uyu. Munhu yada mari $80 yaanhu abva kuno. Batanidza naro. Ndakazofonera ndijenda ndasvika munyanga. Anhu ayatora. Bakanaka. Ndashanda July. Chainsaw yanga yakadoko kuti okunga kaura mfana yezi yari kufa yechidini pampa yechizivi kucheka. Mfana achiti aigadzirise tozoita madeduction. Zvadaro July yapera. Mari ndaibvunza isikubuda. Mumaruita sei?
August apedza mari yesikuru takazobata vadzika nechainsaw ndakatichiunza chainsaw because inozotaudza inoita unga iri kushanda isi kushanda yamufanani vatasangana munaka vati mari ndinayo vatirifoni tikati aiwoita medi dzako undipe keshi vandisira chainsaw vapinda makapinda vayakabata 300 unonga uri undipa 300 iwewe ko imwe dzimiri kai sikazano ne munhu aripi ari kuGrenville ari kutengesa mapuranga saka akangotengesa mapuranga ikoko achamuisira iko keshi inoona kuti mangwanana 2 mari inenge yapera semunhu anoziva mari ndabo ndai padheni ndakagara ndaimufonera adairi pamupaya nodaira adairi pamupaya nodaira svika ndadzoka ikoko ndaimufonera foni yairamba kupinda yaipinda padhaisadaira ndakamutora imwe foni mwana wemufana ndamufonera padaira akakadako iwe mari yangu aufa iwe kazano inini July yandibhadhari ngekuti opareta wakandipewo haana kundichekera zvandaida bakacheka 6 cubes chete July saka iwe uri kuti manje zvakanzano mukoma ini ndakadhaka chitikata ifoni totaura mangwana inozokutaura singaiti ndakakata foni mangwana ndamubata paipo akandipa maapologize asikazvisi asori but munofanira kundizwisawo July ndakamuurayira July chimusiya because zviri kutotinesa July yakasara July August marenga September marenga July August akabhadhara ndiwe 300 September hakuna October hakuna November ndiri kutaura naye uko ainditi kuTrobek kunaya saka unokuziya Trobek unonaya handisokwanisa kubudisa mapuranga diwa ndionera tractor 4 drive ndaigona kubudisa mapuranga kuti pandaibudisa mapuranga ndaibudisa kwakaoma ndetu pasedza mungu ane tractor kana kubira ndakatsvaga pese ndikada kutsvaga kuti pandiona tractor ndakaishaya ndikati tractor handina kuiona zvikazi ndo zvakandimisa saka ndine imwe tractor yandakanga ndape diesel iri kuadha ndo kwandiri kuenda izvezvi saka ndichazokutora zvaita sei ndakapa kanaka ndagara ndikamufonera unogona takana 3 days uchimufonera mubati but iro ino zvekuti pamwe aicheta apo aizoti akasvika aizoona mamidziko hakuna izvozvo tagara munhu uyu ari kuita sei ndakafona ini kuna baba wacho ndakatsvaga nhamba net 1 nepaki munhu akandipa ndikafona kuna ona izviri kuita last ane mwedzi yakadai haasi kuda kundipa mari yangu wacho akati inini ndazvizwa chandinoziva ngechekuti chainsaw iri kushandapo ngeyako ndozviziva anofanira kupa mari yako sekutaura kwamakaita ndikati ini ndamutaura chete kuti muzive chichazoitika mangwana kanza ndazvizwa asi anofanira kupa mari muna November ndakamufonera akanditi izvozvi zvandiko because hakusi kutosenzeka ndatosiya mupfana saka ini ndaende kwachisero ndikati kwachisero pane madhira ndoita kwachisero ndikati apa kanaka saka uri kudzoka rini kubasa zvikazi ndichadzoka ndofunga kuswera mangwana ndaita akanditi kuswera mangwana ndaijamba rimwe zuva ndobva ndazomubata haufa iwewe wazosvika roba zvikazi asatiba mota yandakaenda nayo kwachisero yaputika vhiri ndiri parwangu satomira vhiri ribve kunyanga kuti riri uku mungumarumbo nditi asi mapuranga pari hapatoiti kuti abude panotoda tractor folda ndakamutariko rasi zvatinochiita machi inini ndinokakuleta macubes angu pamari udondipa ndakakuleta inini ndichaita labor yangu inochibudisa mapuranga kunonesa uku kuisa panosvika 2 drive yokuda ndikati ashuwa ndo zvandotofunga ndakagara paya ndakazoya pamba paDecember chiri china chazidhete chiri china anamutauro ndasvika vandati Friday yacho pandaita magudzi angu ekuti ndakwenda kubasa kubudisa timba ndakatendera pandahaya bike pandaya pasangwa wechi ndichidirectwa handisai kuziya pandasvika paCaben pake ndakasvika paine mufana waya ndakabvisa uko ari kuda sadza ndati tipinde yamba pandapinda muCaben pamwoyo mukadzi handisai muziya chikanzi makadi tikati apo ndikatrust pano koma ndakati last aenda kubasa ndikaenda kusvika sei ndikazamira ndipedzorya sadza tidziketese ndikati apa kanaka zvikazabuda apa munomuziva ndikati handimuziva ndiri mukadzora handimuziva atapedza orya sadza atadzika takusvika muzasi macho ndakabvunza mufana kuti mapuranga ari umbozi kunuku haasi kubuda aripi mapuranga akaenda November muri kuona story yese imota yakabuda nini nemapuranga hakuna mapuranga bai so ndakadzika ndakasvika ari kudheka matanda
pane madheki ndofunga 3 richifundo rabda ndakamuti iona last ndauya tibudise mapuranga ari kunesa ngatiite ilo sitoona mishana anondipindura ramba kanyara apa ndaona kuti zvakadhakwa akagara chipita matanda ake chipedza chidi vazoti tingatibaye vatakwira kuya pane panozi paquad bikes ndikatakabudira atakugara paya zvikazi mudharo atikudiya ndikati ndaurire mari asiwana mari ndikatoona mari ndikasaka ine andisudzika gomo zvisina mari ndaurire mari ndingaita basa reri kukwire bike kudai kana mota kudai mahara ndowe kunoti anda mari kasasaka ana mari mere ndiite midzi dzangu ndimbononoita sei vafona mene munhu akafonera kazi tipo mari ye1 cube vane vaitaura naye nauzviso ndiya munhu akati handichakanda time zvakazoma 3-4 atati inini handisi kuenda seti yapinda akuzanga tiende umba bvatasvika ubva tapowasadza pandagara pandakagara iye akadhisapia kuti anga akarara anga ari payana past 4 makapinda 150 mfuno saka ichipinda ndakanga ndamutsvaka ndikutaura mapinda 150 kwete 200 kapabuda ndikati mapinda 150 kazandu yapinda achaisa ichwe mangwana ndikati apa kana saka uri kuziya kuti iwe wandipa 200 mu900 pasara 7 zikanzi he ndandu mari ndogadzira ndikacheka 4 madheki zvinoita zvakanaka ndikati apa kana ndatendera banda yapa ndagara hapo 3 days mari yakabva yapinda $50 yatu ndagara paya paya toita communication yakanaka tichitaura kuno kundacheka 6 ribs onini operator wangu akuwara ruoko saka kune 6 dzandacheka saka ndichaona ndoita sei azvicharoti ndichamupa 700 yakadaro ba kozi neni ndodo kubhadhara maudhizana ndikati saka zvinochita unondibhadhara 4 saka ndoita kanza already ndichaona ndinoita sei December 21 pane munhu akanditaura ndikazi mapuranga makasara cheka 6 dziya dzakarotwa pasina chinguwa icho chakabva andifonera aita unga munhu aimhanya achifemero ndikazi mudhara mangwana pane munhu ari kuisira mari ipapa ndikati make sure munhu anoindisira 4 ndikazi ano achaisa 3 because ari kutozhambwa na8 okuro ndikati abo 8 ndoko ku8 hapana chakapinda kusvika titaure 21 December iyi titaure tidini ndopanda munhu akanditaura dzakatengeswa ishu hakuna mari mailioni anoita zvekutenga mapuranga ndakabva ndasangana nabhandata ona inini mapuranga ari but metse dzandinofunga kuti ndikagarire mapuranga angu ndikagarire munhu uya munotengera 3 cubes 3.5 cubes saka nditi ndo zvandikutotsvaga ndikutoda mapuranga saka takaisa madays ekuti tikwire tisindaida kukwira navo day ndakabva ndaenda iri Saturday ndakabva ndaenda pachijezi aya namboya ndokusara ndikukwira kuende kutrolbek asvika kutrolbek aina ini anakwataura kuti 6 dzakatengeswa ndakati endai kune mapuranga ari 6 akasvika akaona masoda tichiti manyowa narutarudzi pakachekwa pasara 2 madheki saka inini ndiri kubuda apo fone yangu pandakaisa uyu tukabva paenda koya ndakabva ndafana ngati last year yakuda kuisa mari ndapinde pilasi bobo zvikanzi anhu matuma ndaona maona saka mati kudi ndakatoti api ngoti anambuya anga asina kuzonditaura ndiri kuenda basa Saturday yacho kazi anambuya mwatuma zvemati auye kuone kubatanda shisha achati mapuranga akuti matanda ndikati saka mwapedzerana kuti ndikazi ndaataura kuti ini ana operator saka ati ari kutsvaga operator kunyanguwa ndikati apa kana vandafunira mailioni mafamba sei mailioni akati ndafamba zvakanaka but mapuranga hakuna taona madheki maili ati ndine madheki anobudisa 6 cubes ndine diesel asi diesel hatina kuda ndine mareceiver ndinawo asi operator hapana saka operator ndiyo tikutsvage kunyangui whatever kwaawoneka ndikati chiona mailioni ini handidi kupana mukati mazvo ndine mwedzi wakanyora waJuly ngekuti ndikati isa operator uko inini anogona kucheka ozocheka maundersize ini ndakubatsira kumutsvaka operator imi ndimune muri pamberi naoperator ndakatsvaka operator tikadini ndikafona kustep of food ndikaona umwe akati ndiri kuya mangwana ndikaona umwe apa akati ndiri kuya kupfuura mangwana tikaisa mbari kuchimandimani kusendera munhu akati ndiri kuya munhu akaita 2 days haangabatiki pafoni akazoti pane zvaindinesa saka ndiri kuya kuswera mangwana ndokuya ndokupfurira aishanda paari ndokubva apfurira ndati aona mari munhu kana abatikana kubasa ngaadzose mari kutosa mari ndikati imwe akambotaura noti nana zvika ndo zvatakataura akatoti ndine mari yamakondo 700 but patichacheka 6 cubes zviri kubuda padheki handigoni kumupa yese ngoti ndikamupa yese ini handichatodzoke kumunhu saka ndichati 2 kuna makondo 2 kwandiri 2 kutsangalochi ndakangoti izvozvo zvinozooneka kana buranga ramuntu tiri mukati yekudaro
kutsvaka operator indaimubata iwe ukaona operator unonditaura kuti ndimuvhara asauya amusangana iwo inini ndikamuonawo ndinomutaura kuti misa wako ari kubva kujulius kutoda sasanga tikaza ashuwa mukoma zvinoita kuseni kwechina ndakautera mvura yangu apo ndataura naye kuseni kuti haufa operator wako zvikazati ndichauya masikati chiri china ndaipa mvura ndatobva ndakudzika ndakusvika pamba munhu andifonera imi ndodarika kakuru kuti mapuranga ako kuri kuchekwa ndikati unonyepa iwe ndataura naye kwazi hakuna uri pari zvikazati toselesa soku pekupedzisira iwe utaura shuwa here zvikanzi shuwa ndamanya ndageza ndapinda mukombi parodhi apa wakamira chigura ndakakwira nadzo kuenda kunyanga ndapinda munyanga ndakazipawo highlight muchanga ndo zviri mugomo ndatendera dai ndasvika ndakwira pabhaiki ndasvika pani panoparadzana rodhi isati asvikawo tsangalo chipana ndadzikiswa zvika ndikatimboteere kuti mushini uri cheka ndakazwa mushini uba munhu anombondiza ndakamuita sei muchini wakatenera ipo bva ndadzika nebhoto ndakabudira musango budire pasomeri chaipo shuwa pana kufu pirindi waicheka wana wachaibika sei ndakamira pano ndofunga nekune motikari kuti ndisadisturb vanhu varita basa ravo akanditi ndara ndikati bo anondiziya pana baba unono wacho aripo anondiziya mufana ndakabvise anga aripo hwani anondiziya ndakabho zvikasvika ndikati ndatosvika ndisingadi kudisturb vanhu ndakazona nyaya dzemushini yawo atora mafoni ayo akarara uko ndasvika po ndiri pano haufa last pano kaza last yakwira ndatora foni yangu ndamfona last wazoita sei na operator kanza operator sai ndabata bati time ari kusvika masikati ndikati last ndiri pabasa pako paruchekwa pa akati he vakata saka murume uyu arundita sei vagara chingongo bandifonera ndikazai hope so amusi kudisturb vanhu vangu arusi ndikati handidisturb munhu wako arushanda no disturb iwe because iwe ndo nemari anhu ese andakana basa vakata nguva yakati kuti bvafoni zvikazimibva ipapa muende kutsangalo chimotauro ndiri hama yalast yamaramba kuya ndikati ini handiiti izvozvo zviko zvipereko inini noziva kuti kana uri mumaraini ukaita muenzi unoenda naye kwasabhuku iwewe muridzi afambirwa nemuenzi kwete inini kozvipereka handiendi ndikasaka musida kuenda here zvakangoti ndiri kure ndikati kana uri kure uchauya ndiri pana handisi kubuda chingongo bati horit uye kusangaro zviri ndokwandiri pane zvandiri kuita andadzika ndapagomo pakazi padbits ndakamira ndikafonera samapeta bajosi kuti zviri kunoko handisi kuzviona musha ndichazokutaurirai kuti hazvisi kuda kunyatsondimirira zvakanaka ndakadzika pane mashedhi aripo ndagara ndamufonera ndo pandiri pane dzimba dzeblue ndikazimirapo ndikuya indiri kutarisa kugeti kutsanganochi akabudawo nesaidi zviri kuti saidi raibuda kutobvomba kwake asvika paya abva agara enda ndakaita zvokumbira abva agara padhunduru murodi ndikazimitaura kuti ndakakupa marini ndikati iwe usi mari wakandipera zvikanzi tauraiwo ndikati wakandipa 745 ndikasaka muti ndiri mudomupai muse 1400 neionepi mari ndakatopedza kubhadhara kai mari hapana mari inokupa ndakatopedza kubhadhara ndakatokutengera imwe chesi ndakamuti iwe onapi iwe dei wakaona utiita 700 ungadai wakaenda kotenga yako chesi haundioni pana ndikazi ndo zvandotokutaura unotorwara akutouya kuno kutsangalochi ndikati no chandiri kuti handisi kuenda ndiri kuenda kusome zvikazi wasvika usome usabata nevanhu vangu ndikati izvozvo ndichazozviona ndasvika akauya uko pandaendoko ndasvika ndakagara futi pano neukure nevanhu akucheka akutocheka isarifu ndavhura mahyawo ndikusheka ndafuratira nzira yandabva ndiyo ndakazogwa iri masoja naiye saka ndakunzirwe masoja akauya musoja wakapfurira nomusoja ndokangudzira kuti akumurikawana ndomushini wacho saka kwabva wazoya kubva yagarapo saka kuti musoja iya bati ndiye mutaro wacho runetswa ndakapedza kubhadharira vandatanga kuarondedzera ndokati mweni wakanyorera pasi ndikati anogona kunyorera naye baini iye handimuzivi asi ndakaziva chibada ndikaziva baba wacho ndinoaziva kupfuura yangu kuti vanitomuziva basi baba wacho no saka ndakapura zimwana womaraini ipo papo sapadoona saka isu zvatinoita ngatiende toende kumodi motaure nyaya kune mukuru ndikati handi ndakadzara pekira mubva ndakwira kusvika pagomo apo uyo anga akumberi nomuhani musoja ndasara netu ndikati kwandienda kazi ako munofanira kuenda ndikati handiendi kazi a munofanira kuenda ndikazi muri chokorohwa ndikati zvekurohwa nditomborera kana basa imwe wauya muchidorohwa rohwa wendaurire zviro zvitatu kugara kuno kurohwa nekupuwa mari saka imwe zvamwataurirwa zviite izvozvo
vanditi ano iyi ngatiende kune imwe nyaya yakamboitika umwe wacho saka handiwo utaurira mukuru nyaya kuti unoita unga watira mwiri azozviita asvika paya paya vandasvika pageti paya hembe dzadzidikezi dzese dzakaungana ndabvukwa paya paya chitupa ndabudisa ndasiya bhegi ipoko ndapinda mukati adaidzwa mukuru wacho ndaenda kofi ndasvika imomo akabudisa mabhuku ndikamati nyaya yemabhuku nana basa nayo ndikazano ndikuonese zviri kuitika apo zvekuti murume uyu pane zvaititira akatanga kuti iwo akatora chainsaw ruzi wakatora chainsaw muna June zvinoda kuti June na July August mari waione pingoti wakazoita masales muna September zvino roti pane kwaitibira haana kuanza karamba akanyaka zvikanzi achingopedze kuda akati pari kuzi 300 nandizi 300 beni ndinosiye 200 ndakamati iwe rasti uri kuti ndinopenga shuwa kubvoko kuyo kubire mari panapa kubvoko kuyo kubire mari yako uri kuti 200 zvinori kuti uri uzichajire chainsaw yangu kuti unotobhadhare mari ka ngoti mukakaputata 200 pamwedzi i770 ndikati chindipa imwe mwana ndakati chindipa uyu awekawo mukuru wacho akawekawo kuti dai ngatichiweka mwedzi kubva June kusvika November touraya 2 months akaweka kubva June kusvika December obva auraya 2 months ya July yakaramba kubhadhara futi na December tiriko kwakanditi mwadini ndigurwa mari yenyu because ndinozoikona ere yakashandwa ndikati yochishanda December mahara paunopedzera kuti mavhara yo tozotanga iri next day totanga December shanda yako mahara nechiriso yako abairenga mudhara chikanzira tingati chete tiri kuti isusu June July August September October November December that is 7 months minus 2 kunosara 5 takushende kuma 200 arutara inozi 2 4 6 8 10 saka parozwa utori nechikwerete kasi uri tauna chikwerete che 200 because saka ndiyo ndinobhadhara iyi achindi kasana mari ndikasaka mari ndikoyotora reni zvikazizvawo nditauriba zvekuti unoyotora reni ngokuti auziti mapuranga acho anobuda sei kusero ndikati handiti wakacheka mamwe mapuranga eri kuine 4 madheki because iwo une dheki ere rwakadheka ikoko vandabuda bvanda haya bike yangu anditseka pana ndasvika pamba apa ndakamubhipa hana kundifona ndomubhipa hana kundifonera ndomubhipa bvafona ndikati mari yangu mudondipana ndichazokufonera vandagara vandamubhipa anofona vandamubhipa anofona vandamubhipa anofona vandamubhipa bvafona ndikati iyo mari yangu wati uri rondipa rini ndikazizve ndikatokunyepero ndine mari handina kana senti isu turamba tichitadza tichanetsana kusvikana tichibatirana mabhiniti ndine ndiise kwashapu yofira iriko ndosaka muri kuona ndiri pari okay yakareba taurire shamwa vakamira sezvitaurishidimbu inini ndakaita maarrangements namudharo akandaidza kustep forward ndikaenda akandipa chainsaw yake andipa chainsaw yake ndakawirirana naye zvokuti ndaida kushandisa chainsaw yake madays mudhara ndokubva andikumbira kati ona chainsaw yakangogara saka iwe kana uti une contract yakareba chitora chainsaw ubhadhare pamwedzi ndikati pamwedzi wechi mune muruda mari zvikati mira nditaure namadhamu pazo ndataura namadhamu wangu atakuda $300 pamwedzi pandadaiwo mudhara $300 pamwedzi handigoni asi dai anga ari ma200 ndaigona rese kushingirira dhiri renyu patatowirirana paipai pandazomudza ndati mudhara inini ndinoenda kundotengesa ndega mapuranga angu arari apa chainsaw yake airamba kuti ndipe operator ndikati mimi muchitsvagai operator kupi wamunotsvaga operator akauya shuwa mudhara aifona inini ndakarara mumba mangu operator mudhara aifona itini ndikubhadharwa chainsaw pamwedzi saka iwe kana ukarara ukaswera wakarara kubasa no problem because inini mari yangu ndingoipiwa upera kwemwedzi ndichitonzwa ndikanetsana naoperator wakatanga kuzofonerana vega vega waibva watanga kutukana naoperator wakanzi wazotaurirechi masoko yaya uri pamba pandasvika pakudzinga operator uya uya basa pandasarira nechainsaw pandamudza mudhara ini handina chainsaw operator izvozvi ndofunga munzwa izvi ndiri kuharare ndiri mapuranga chainsaw yakagara kumba ini ndakakalkulata madhezi andakashandisa ese ndiri nemunhu anga nechinhu paground ndakakalkulata ndikawerenga mari yamudhara ese ndikamubhadhara $745 ndo mari yandaifanira kumubhadhara ine ndo zvakashanda chainsaw yake ine ndakamubhadhara ndikavapa maoko avo ndikatora chainsaw yavo ndikavafonera uye mutore chainsaw yenyu handisiri kuishandisa akati usape n1 chainsaw yangu ndandinoena unoisiya kana unyanga moizoitora kunyanga zvikanzi aiwa chainsaw yangu inongonozouraiwa kana kuzofa mhino machallenges akatanga kutaura kumba kwake achiti ari kumba kwesa usaindise chainsaw yangu ikoko zvichiwa ndakagara nechainsaw ndagara nechainsaw ini ndanditone yangu chainsaw yangu iri mumagambo yangu yakauya ndatanga kushandisa yangu mudhara akauya chainsaw yangu ichishanda yangu inini itori yoshanda basa yake efundo ndikamuudza akanditi ina ndisutora chainsaw yangu pasina mari
saka kana mari yangu yapo ndozotora chainsaw yangu ende for sure ndakatsvaga mari akapiwa $200 asi chainsaw yake akaramba mukuru chainsaw yangu handisi kutora $50 yasendwa $50 yaya ndo pandakazomufonera ndara ndakuunza chainsaw akanditi uya nayo tikaenda munyanga tikasangana nechainsaw ndara ndikamutambidza chainsaw yake asi akatanga kuzofona achiti anzi mukadzi wake aramba ati mariyo haisi kuita ufanira kutondibhadhara futi more $700 pamusoro ndo pandakarambazve handikwanisi kubhadhara more $700 ndakambokubhadhara $745 ibhizinesi ripi ende ndikucheka ndopa akauya kutsanga mukuru akavhurirwa mabhuku akaragidzwa kuclear kwese kwandakaita mapuranga kwese kunzoona mwedzi wakati paichekwa mwedzi wakati munhu akabuda nita 2 weeks ari kuharare ari kumarket chainsaw yako inenge isingashandi madays one akarambidzwa akaramwa zvese zvakatanga kutondirowa muofisi mutsanga ngatobude panze apa ndimumamise mwana mudiki stereka andibhejera uchazviona tiri muofisi mamasvika ukuru wati iwe chibuda munhu akaita zvekudzingwa mukuru ari apo adzingwa akabuda gedhi akahaya bhaiki akakwira bhaiki akabva aenda ndo pandakazoona ndatumira usimu ndokuya kwandaita saka iwewe taurwa nemurume tototsvaga chiremba kuti timboona kuti pfungwa dzake dziri right kwete kudaro shangamiri asi pakatadza unzwisisana bhozi mukuru waiwa kwaunga vari ini ndaiwa kuno ndaiwaudza kuti nzvedu ngatinyorerane pasi tiite nzvedu in agreement uye waiti vari kure vachaita kana ndauya maida kunyorerana sei yanga ari kustaple food wanga uri kumainyorerana sei sori mambo ndimbopindura ndaumugura soi last chainsaw anofamba naye ndichiti ndiri kuhaisira chainsaw wakakwira iwo bhazi kubva munyanga kana kutrotback kuende kwamuchena tichitaura muchena pana vanokuziva kwamuchena kumutare bhodhi takuenda kushipa mina indipedzesa akauya asati atora chainsaw ndakamubvunza kuti uri abhadhara mari $15 kana opareta ari wangu chainsaw ndiri kutora iyi handisi kuope munhu because inyowana handidi kudisturbe chainsaw opareta vari kutaura anonzi charamba aishandisa chainsaw yemufana wangu uyu iye aiti ndiri kushandisa yangu nyowani yemufana yaishandiswa ndicharamba kubva uku paakafa ndo paakazodzingana basa yemunin'ini wangu yaakazonditambidzire munyanga ndikaenda naye uku haina kubhadharwa kana sendi yaizi yaifa mirai ndisanangure ipapo chainsaw yakauya yakatouya yakafa ndakatobuda mari $150 kuigadzira haina kubvira yatoshanda kubasa kwangu tingaswedera tiri panavo zvese zvatina basa nazvo pamakaenda kutsanga makabvumirana nebasa rabhalansi yemari kutsanga ndo wakatoti mwedzi ndati kutsanga makabvumirana nebasa rabhalansi $200 wakabhadhara 200 handina kuibhadhara mari yatoda pana 200 because makabvumirana kunawo nemutemo mandirika saka ndo 200 yatodai uya nayo tipe baba makondo zvatopera tingaswedera saka 200 yachina yarini ndanayo angotopera kwaFebruary topera kwaFebruary nendare unoziva here kuti kana tiri kutaura zvatakagara panapa kupera kwaFebruary tinomwa tiita tofusira takagara zvatakaenda panapa kupera kwaFebruary pana anenge atofusirwa pakati pedaa unozviziva handisi kuramba kubasa kwacho kutsanga kwacho ungatauri February iwe enda undotsvaga mari uye upe baba makondo mari yavo ende mari yacho unouya nayo pano end of February ndo yanayoshanda kure bosi panawo kuti end of February takuisa interest ka because wakagura futi mari yavo yamama wirirana isati angoti mari yamama akatenderana uko yochingobuda handitika unotaura kupera kwaFebruary pamwe wacho unenge watofa aiwa zviri kuitika changamirika kwati uchekera kwacho mapuranga abuditsiki zvekudaro warutokuziva mugoma ndikuziva 6 cubes dzakaenda ka dzindakasiya dzichichekwa hakuna ka soso kuona here kuti mugomba aibudi akabuda iyo akabuda sei iri kwere timbacho izvozvo hakuna kwa mapuranga but tichiri kutodheka mugomba imomo tibuditse mapuranga saka ndikuti end of February handipotsi kana uri kuti timba iripo iri mugomba wanayo baba mako ndotakura timba yotengesesa mari yavo pai aiwa so far mapuranga hakuna asi matanda kudheka takadheka asi mugomba so that period yatinozotora izvozvo handina opareta pachangamira asi but zveweek nenda kucheka asi process yekuzomabuditsa kubva mugomba kuenda panosvika mota inokuitira follow up katoda follow up because hatizoda kuti February rapere futi mari yacho tisina aiwa end of February kure asi hatizoda kuti February azopera mari yacho futi chisina aiwa ndinobhadhara kana kutobhadhara before kana ndakwanisa kukasika kubuditsa asi kuti zvisanditsikirire ndongoti end of February unozoti anopera rini 28 aipopo mambo ndodoti tinge tinobatsirwa ndodo kubatsirwa zvekuti February hazviiti maonere angu inini ngekuti anotaura pano kuti haana opareta
kuparita wenda akandiitira izvozvo ndinoziva ndikasiya kuinde mapuranga aichepa pana 6 hakuna but mukamutaura ari pana kuti akusvike chekutakura bakubude zasu but ukasvika unosvika mapuranga yapana isusu ngatichidai baba ngatichibatsirana mimi kana mine information yamunenge iri kuita kutipei kuti izvi zvakamira kwakadai vakomana vari baba vanodini vanoona kuti zvinhu zvakamira sei asida kurwisa kuti 200 idini ibude handiti ikabuda 200 at least zviri nani half is better than nothing. Ngatipe information kana mukanzwa kuti akucheka kana even kuswera mangwana mukanzwa kuti akucheka itai kuti tizive tinotuma mukomana handiti ka toona kuti zvakamira sei isu chedu ngoda mari yedu chete isu ngonotora mapuranga 4 5 6 7 pieces totengesa totikabva mari yedu isa mhombe iye ndiye achapeserana nechi nemabhosi ake noti nyaya yenyu iri kuzikanwa kupi iri kuzikanwa kumabhosi ake tinge tatopedza nyaya saka ivo handitoda kuzokutera trust handitika handitoda kuzokutera ende kana dai kuri kokuti pane zvazoitika before that mari iyo ngaidini ndaiuya asi dzidza kugara nevamwe zvakanaka nekuti izvi zvawaita izvo mangwana uchazoona chinhu chinoda kuti munhu akafanana neupi newawakanganisa uyu haazokucheura ngatidzidzei kuti kana tawimbisana sewagari mumaarea kuti iye anga asingakuzivi but akakutrasta kuburikidza nani nachibada nababa wako ndiye waanoziva iwe anga asingakuzivi zvodai kuti baba wako anga asingakuzivi futi angadai akaramba kuti handingamupi cheso munhu andisingazivi but akati mwana mudhara maramba kuyana kana ari mwana mudhara maramba rega ndimupe handiti kuona baba ndiye waakudini waakukanganisa ushamwari nechi neuyu nekuti uyu akupa kuburikidza neushamwari hwainawo nababa wako kwete kuti newe saka kana urega kubhadhara manje wakuti waira warege kudini kuwirirana ndoda chati mwana wako akandivhara mari yangu handiri kuona zvavakuita muarea muchagare zvakanaka handiri kuzviona baba wako haana dambudziko nemunhu handiti ka but iwe ndiwakutokonzeresa nekuti uyu akakupa nekuburidza nokuti anoziva baba wako haana kukupa nokuti anokuziva ba but ataura kuti ndakamupa nekuburidza nokuti ndoziva baba wako nachibada iwo ngosingazikani 1 2 ava ndo wawakuchekeresa manje asi munoona pakanaka here nekuti iwewe unotora munhu ari pfuti anoyaumira neninini ndisina chandinacho ufunga kuti zvinotongeka ipapo zvinhu zvakaita sei kune munhu anenge ari kutongwa wacho kana kuti atorwa iye mudhara uyu kuti azosvika pane masoja apa achimirapo dai asina kuzova nekuita chiwindi chekuti iye aite sei aende kumaofisi anonobvunzwa nekunyoresana pasi ufunga kuti upenyu hwake hwaizoita sei baba zvinoitika manje kusomiri mbonipindura ipapo ndinopindura zvinoitika kusomiri muti unogona kujamba muti unogona kudonha kudhara akarara mumunda muyama akagara muti umwe mune makachekwa miti imwe inosara yakahenga mudenga unodonha akarohwa mudhara tiri kupi tiri mukutsanga logic yakwe ini handina kuripota kutsanga ndosaka ndakaenda kunovazivisa kuti ndo zviri kuitika muplantation yenyu ende nandagara ndakavatsanangurira already kwese kutobva kumashure kana dai mheta anzani Francis ari apa ndakatomutaura before kuti mudhara ari kuramba kuenotora chinso yake saka yanga itori challenge yekuti munhu akaramba ari muplantation adonho nemuti ovha apondwa ndozozivei ende ndirizoziva kuti ari paperi akagara musango iwe last manjika kana uri kutaura nesuka unofanira kutaura uchiziva kuti tiri vanhu vanodini vanofunga iwewe zvawakawana baba wauya kubasa kwako ungadai wakataura baba mauya muno munogona kuita tsaona handendi ndoripota kuvakuru kuti ndine umwe muenzi adini auya kati kana wakaenda undotora masoja wouya nawo kune uyu wakuita ngwangwa kuti uyu pamwe anobvatiza ubva kuti zvangu ndaitotiza handiti iwe ungadai wakanyatsa kuwataura baba mauya hazviitika kuti mugare muno muwakuru wangu wasiri kuziva handendi ndodini ndindotaura kuvakuru wangu kuti no ndinomwe wadini munhu auya uyu angadai ari kuziva kuti wakaenda kundoripota kuti ndikesi akadonerwa nemuti but maripotero wakaita manje haungaendika uko kuti uda kundoripota munhu uyo wakabata shamu aiwa iwo wakanga watondiramwirawa ye ndine mangoromera ini ndoko takataura tega tiri 2 changamiri tega tiri 2 iye neni takagara so akandiramwira ye ndine mangoromera ndogona kurowa ndisaka ndakazvenda kutsanga chinoitika lastika usataure zviro zvakakunakira kuti ugarisane nevanhu zvakanaka kuite zvakanaka kune vanhu eji yangu neyako uri mudiki but ukanditaura nyaya kundinyepere dzimwe nyaya dzesiridzo ngekuda kuvi nenyaya handizvo iwo bhadhara 200 handiti yapera bhadhara 200 chete iyasara iyi idya iyi haina problem
ngekuti ini chandinoziva mambo kange chekuti akataura ega nemuromo ndinoti dini ndiri kufona kune mufana wako $15 pazuva kune ndakaunza machenso yapera ndaungobatisa ndakaunza machenso 3 1 yacho yakasenswa neumwe mufana wacho akandibhadhara haana kuita problem akugara padifference kana problem $15 pazuva iwo unze 200 iyi iri hai handibasara 500 iri hai kana pasisina zvaita nezvekutaura handisina zvanga asi ziva zvatawirirana ndinounza baba aiwa vaisina hacho